Yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka kune nyaya iri kuitika, nyaya iri kupisa iko zvinezvi. A lot is going on in Zimbabwe. Saka ndangoti rekedza ndiite zvekumhanya ndiuye ndikuonesei ndega zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kutora nzvimbo panapa, kuitira kuti imimi muzogara muchiziva, mugare makaziva kuti chii chiri kutora nzvimbo. Prophet Magaya is in court right now. I know kuti vamwe vanokanganisika nazvo ndikadedza munhu kuti Prophet Magaya. Inini zvangu honestly andinei nazvo. It's either you call him a prophet or munomudedza nerimwe zita, because inini ndinodedza munhu zvaanozvidedza iye. Ukatouyawo panapa ukatozviti you are a doctor, ndinongoti doctor ningi. Ukatouyawo panapa ukatozviti you are a pastor, ndinongoti pastor ningi, like zvinongetiwo mapastor enyu zvezvi handiti. But anyway, haisiriyo nyaya. Prophet Magaya nemukadzi wavo vari kubudikira vakaiswa chain. I don't know why. I don't know vari kufunga kuti anotiza here kana kuti anoita sei. Itopic imwe tichazotaura nezvayo, and there is information yakawanda iri kubuda pamusoro paMagaya, because Magaya munhu wekuti mascandals agara anako vakamupura vachimuvhunga kakawanda. If you guys still remember nyaya dzeku aguma ma-products kugadzira ningirina achitaura kuti iye akukwanisa kurapa chirwere chemukondombera. Paakabuda achitaura nyaya dzekuti akwanisa kurapa chirwere chemukondombera, nyaya iyoyo yakabva yanonyatsofambirwa nedepartment rehealth. Akazoenda akakumbira ruregerero, akati ndinokumbira ruregerero kuti mundiregerero pane zvinhu izvozvo, but iye aiti chinhu chekuti iproduct yake yaanga akatogadzira. But tikatotaza mashure uku, inini zvangu ndakatarisa nyaya yevanhu vakaita sana Magaya, inoita kunge it looks inongoita kunge nyaya iri political, honestly inongoita kunge iri political. But chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vese futi vari muma political circles, vamwe vacho vasiri kuziva nyaya yacho yakanyatsobatirwa munhu, vari kutaura zvakawanda pamusoro pake iye Magaya wacho, because this time around ari kunzi akaita hombe. Marumas mamwe ari kutenderera kuti Magaya akanzwika achinyeya mukuru. I don't know, kanyeya mukuru wacho zvinoita kuti ubatwe. But kana iriyo nyaya yacho zvinobva zvasimbisa that point yaya futi inogara ichitaurika kuti muZimbabwe kana ukajoina ZANU-PF zvavanokuita vanokusiya uchiita zvako zvekupengereka. Musi waunongomuka uchitaura kuti auchadi zveZANU-PF iwewe, ndo panotanga kukuomera upenyu, unenge wakuti nane pasaidi imwe version iyi. Saka kutaura kuti vanenge vakakusiya vakakuchengetera imwe nyaya, but hatisoda nyaya kutaura zvinhu zvakawanda ndichazoita deep ndichizoona. So far nyaya yamamiriro yakaita panapa, because it's very important kuti tinge tichizivisana zvinhu zviri paground. Magistrate Mrs. Marewanazvo Gofa is expected to deliver a ruling on whether the Magayas will be placed on remand or released unconditionally due to their over detention. Mr. Clemens Chibari, representing the state, said the remedy for an infringement of of a constitution right is for the accused persons to approach the constitutional court for compensation or damages. Chimbari said if the court allows for the Magaya's immediate release, it will be overstepping its judicial powers. Vamwe vari kuti ana Magaya vakagariswa nguva yakareba mukati momo, saka ndo imwe nyaya inenge iri kunyanyisa kutora nzvimbo ipapa paronzi no vakomana vakanyanyisa kugara varimo mukati momo. This time around a lot of people are in shock, honestly, because varida kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika panapa. But Walter Magaya's defense team is challenging his placement on remand. So we refer you to the Constitution of Zimbabwe, which says any person who isn't brought to court within 48 hours must be released immediately unless their detention has been approved by a competent court. Ndo nyaya iripo. Saka vatoti ana Magaya vakadarikidza nguva vari mukoti, ndo nyaya kuri kutotemesana musoro zo. I don't know if it's not a strategy, honestly, but zvinhu zvekuti zviri kuitika, zvinhu zviri kutora nzvimbo panapa. Magaya akadarikidza 48 hours. It's like inyaya ndembotaura chiti mukadzi waMagaya akabva asungwa futi, and a lot of you guys were saying no akabva ningirine. Saka nyaya yacho isi rape, because dai ngeri nyaya yekuti akabata rape, mukadzi wacho anorepawo futi. You understand? But nhasi vazongobuda pakota apagara apatizike, it's something else kuti unoningirikana. But inini zvandakanzwa manje, toda kuchienda kune zvinhu zvandakanzwa. Paitaurwa panapa chinzoni Magaya after adonaterwa mota
dzekwa weekend dziya dzaingopuwa munhu wese dziya dzaingonzi munhu wese ende unoona ningi inononingirikina mira tikupei manya munoona Victor munoita sei and a lot of people were saying no, it's not necessary kuti ange achinotora mota idzodzo because kana ari munhu waMwari chaiye chichi and I was like idzinyaya dzekuti munhu ari munhu waMwari it's like musamention kuda kuti munhu waMwari Zimbabwean prophet or Zimbabwean pastor obva kuti munhu waMwari in one sentence. It doesn't make sense. Magaya is doing a lot of work zvinobatsira vamwe kunotone vamwe vekuti nanhasi mhuri dzavo dzakatorarama vamwe vakatopinzwa mabasa for sure hatishore izvozvo zvinhu zvokuti zvinoto appreciatwa zvinotobvumirwa sterek ende zvinotendwa zvinoda kutoti zviombererwe maoko. It's not that easy kuti munhu anouya achinogadzira achinovaka maground mamwe mabhiridha akatowana basa akatoti life yavo yakatochinja vakatowana uswa matenda if not kana asingashandise construction company angashaya construction company that's not the reason why I'm here but pari kunzi mota dzakapuwa akanzwi kachenya mukuru because dzine ma secret cameras ndonyaya hope imwe iri kutaurwa panapa nevanhu kuti anzwika saka ari kunyeya achinyeya achiti kudii ndonyaya iripo vanhu vada kunzwa kuti akanyeya achiti kudii but takuda kutaura pane nyaya yekunzi akabata chibharo vanhu vakawanda vari kumurambira including ZANU-PF mumasocial media atoti no vanhu vanosapota ZANU-PF havapare mhosva vanhu vari kungonyebawo vakangojara ngoti pese regedza ningadai so ende tiri kusangana na prophet Hubert Angel tatakutaura aya majongwe emaprophets manje zvibabababa zvacho zvemaprophets. Prophet Angel is saying this inzwa zvotaura prophet Hubert Angel ari kutoshamisikawo ari kutoshaya kuti munhu anganzi angabatwa chibharo achisvika mumba vachinotaurirana kuti pfeka nhingirikini pfeka kondomu kana kuti usapfeka uchadai so inzwa izvi kutaurwa handisiti ndudana asidoisa mashoko mukana maprophet Hubert Angel. I don't have a problem, people can be guilty of all crimes that they can be guilty of. But don't tell me that somebody raped you when you were actually communicating with the person that, look, should we use a condom or no condom? Ndo mashoko ari kubva nekuna prophet Hubert Angel saka vari kutomurambirawo tikada kutraya kutarisa mamwe maprophets I don't know vamwewo havana kumbozobuda kunyautaura nezvayo nyaya yacho but inini zvangonditi saka mamwe maprophets avanotomirira because all along ndinotofunga kuti avawirirane ngamaprophets ava Hubert Angel ndichifunga kuti pamwe timu rake ndiri kunana makandiwa iri nevamwewo vanozongomufambirawo since achinzi the godfather of forensic prophetic in Zimbabwe. But anyway, vanhu vemachechi, this is not my territory zvekudaro tinyayotaura nyaya dzana maguides, you know my territory. Let me come back tinyatsooonesana because a lot is going on. Ndine nyaya dzakawanda dziri loading but angoti nditry my level best kukuzivisa izvo zviri kuitika but judgment ichange yapuwa ndichava ndichikuzivisai kuti chii chazoitika kuna prophet Walter Magaya. But without wasting much of your time before I disappeared over ndangozivisa vanhu vese kana uchingoti muSouth Africa wedo registerwa company yako obva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen ndo shasha. Mukoma Owen shasha manje. Usina work permit hauna problem. Contact him. Contact Education Research. Namba ndakuisira pa screen taurai naMukoma Owen vakubatsirei vakuregisterei makambani hapana kana pekuti ungachaswera uchishungurudzika nekuda kuti ndocharegister sei company yangu iye ndichazoita sei chakati changu chiya. Contact Owen namba ndatosiya pa screen.